Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kana muchida kuziva nhoroondo dzepasi chigare, kana muchida kuziva zvakawanda zvine chekuita nechivanhu muno muZimbabwe, chamunofanira kuita chete kusubscribe paZim News Beat TV. Izvi zvinoita kuti pese patinenge takukupai nhoroondo idzi munobva matumirwa notification iyoyo inoita kuti musasaririre. Chamunofanira kuita zvakare kujoina WhatsApp groups edu. Tine WhatsApp group 1, 2, 3 and 4. Imomo ndimo matinoisa malinks ayo anozokudrivai kuti muende ku YouTube channel. Remember also tine Facebook page apo zvakare kamunokwanisa kuenda munoona nyaya dzatinenge tichikupai. Tinokupai nyaya dzinoitika kumadzimambo angave Chief Dotito, kubva kwaDotito Chief Kandeya kuMount Darwin, Chief Chinanga kumTawata Tower, Chief Headman nemhari kuBhoera nevamwe vakasiyana siyana. Tinokupaiwo zvakare nyaya dzinoitika kuMatare, kumasvikiro, kun'anga vangave Sekuru Tasvu, Sekuru Kanengo, Sekuru Nyangatayani, Sekuru Chamunorwa, Sekuru Achapora na Sekuru Shumba. Ese Matare iwoyo tinokupai. Chinangwa ndechekuti mudzidze uyewo zvakare munofanira kuziva kuti vanobatsira vanhu vanenge vane matambudziko akasiyana siyana. Musasaririre muchingokomenda kana kushora. Kana usingatende muchitendero chiri kuporesa vanhu, usashore chimwe chitendero. Kana usingatende muchivanhu, usashore uchiti chiKristu ndo chakanaka. Kana usingatende muchiKristu, uchashorewo zvakare nekuti vanhu vakawanda vanenge vachipona kubudikidza nechitendero ichocho. Nhasi tiri kupi sekuziva kwamunoita tingati musvondo kana kuti mwedzi wapfuura takange tichitaura nhoroondo ine chekuita nezvenyika ino ya mutungamiri wenyika vaMugabe, mafambiro avakaita. Pakutaura ipapo pakazobudawo nhoroondo zvakare ine chekuita naMbuya neHanda. Nhasi tashedzwa kuno kuConzession uko tatiregai tinotaura nemuchemberi ari ikoko ari kusvikirwa nemhepo yaMbuya neHanda. Iye zvinezvi regai nditaure naamai vari kuchengeta mwana ari kusvikirwa nemhepo yaMbuya neHanda. Tinzwe kuti nyaya iyi yakanyatsofamba sei uye zvakare mhepo iyi yakasvika ipapo rini zvaita sei. Amai Madzima makadi zvino? Makadini. Tiri pezi mutupo ndiye? Tipedu Moyo Chirando. Moyo Chirando. Kumushande kupi mai Madzima? Kwa Mutoko kumudzi area C. Saka muri under chief Mutoko. Hamsati masamoni, hamsati madzipara iko. Kana. Tichasangana iko kanozoti ndakambomuudza mai Madzima kuti tichasangana panapa. Anditi ka. Saka Madzima ndo rababa. Madzima ndo rababa wemwana. Anditi ka. Muri yenyu yakakura sei? Ndine vana 8. 2 vandakaita vana baba vavo. Then ndobva ndazoita vekwamadzima. Kune musikana ane 15 years. Kuti uyu ane 13 years. Musikana ane 15 ndo 2010. Kuti uyu ndo 2012. Ndakamubereka musi wa 21 January. It was 2012. Saka paane 13 years. Kuya mukomana akazoshaya. Ndakabereka 2014. Kuya mukomana vandakazobereka 2016. Kuya uyu akagara hapo. Kuya uyu. Venara. Kuya mucheche uyu. But uyu avasi family yekwamadzima. Anditi. Munongoziva munhu kana une zviri kufamba nazvo zvikuru unofesa machallenges akakurisa. Anditi. Aiwa. Zvinonetsa. Ndoda kuti titaure nezve musikana ane 13 years. Patinenge tichitaura ndo patinenge tichizosvika kumachemberi. Anditi ndokuna wange ndichitaura ndichidai tuita kunge tisiri kuvaremekedza, asi tinotanga nemusikana asati apa ane mhepo kuzosvika mhepo yaita sei yasvika. Mhepo inosvika pamwana inosvika anonzi ana pane mhepo apo. Ivo vachitsanangura muchemberi vakandi ndoda kuti ndibvire kumashure. Ndizvo apa ndabvunza zita rake rekuberekwa chairo. Uyu mwana uyu anonzi Tanatswa Madzima. Tanatswa. Tanatswa achinditsanangurira inini. Kozi isusu kumba kwedu kuHarare kwaSpindle Park ndokumba kwedu isusu. Saka iye akataura akati inini ndakanzi ndinogara nzvimbo yeMazowe. Ipapo anga akuenda grade 3 first term. Ndikati chikonzero nei zvikanzi ndarota ndiri nzvimbo yeBulawayo.
asi pane munhu anga akadamburwa musoro anga anditora ndobva andibereka kumusana kwangu mumasaidhi make umu mama ine makomrade akanga arimo achiti yo andakaberekwa nemukadzi yeye saka anditsanangura kanditi enda unogara nzvimbo yemazoe ndokwandichakutsanangurira zvizhinji kupi ikoko izvi abakazvitaura it was 2020 mamuri muna November ndobva ndaita kanenga kuzviignora upenyu hwekuti ndinogara musango handitombozivikana kuti tiri kuenda kupi kana kuti tiri kuita sei akangomuka nekuti utaurira izvo then mumashure aimbotsanangura achiti ndine hope dzandorota achiti akarota zvinhu zvake zvobva zvaitika achirota zvichiitika asi andakuzivawo semunhu ndaidzidzirawo kunzwa matare andinambobvira ndakazviita saka ndopatakarongedza zvinhu it was 2021 muna February ndobva tadhiraivha chakazoita kuti murongedze chii tikaita kuti tirongedzai nhau yekuti akatanga kuti haadi kudya chingwa haadi kunwa dringi kana mafuta chaiyo kuzora kana achienda kuchikoro aizvimba sipo chaiyo akaibata anozvimba maoko esai haatobati zvese izvozvo saka ndaisvika pakuti ndorowa mwana ko munokundiroerei handifanira kunge ndichiita izvi zviri pandiri nini toti zviri pauri zviizvozvi zvandisiri kuziva ko akupenga here ndorowa chii ndorowa mwana handifanira kunge ndichizora mafuta mama handifanira kunge ndidai kana kutokuti mama kwachona handina amai kupi kumberi kwangu ndati zvizhinji munononzwa kumberi ngatibvei pai muguta ndanzaifanira kugara pai muguta ndopatakabva kuya ndobva tahaya rori yatakahaya ndopataenda pane kunonzi kusunside kumberi pakati nepakati pemakomo hapana kana misha nokuti tozone misha yevanhu maybe 9 Ks kuti tione misha yevanhu takubva pasango iroro pakati nepakati pemakomo ndobva tatanga kugara papi ipapo akakudhirekta ipapo ndiani ndiye mwana yakati direct ipapo aiti chii muchibva kwarari aibva driver madirections fambai makadai kusvika tinosvika pani ipapo tinonokwidza gomo then tozoridzika kudai so zvoti kana titori ikoko tinotoona kunoko tumba totodeke kana tanosvika pamusoro pegomo but ipapo padepression patatiri ipapo ndobva tatanga kugara pavasvika zvikanzi panapa ndobva ndazi tese tigare hapana kana musha hapana kana chisata tatakura tende redu atatatakura ndobva takumbira nevana vangu ivavo ndobva takumbira varume vachona vakatibatsira kunodhiraivha ndobva wasiva tikakira tende riyari ndobva atoti inini hazvigona ndigare pai mutende kune imba yekufanira kuzowakwa inenge ine musuwo mingani 3 papi ipapapo ndoimba inga ndifanira tese chigara iri imba yeuswa ine matanda zvinoitwa nani izvozvo ina handitesei handizvikwanisi kuzviita zvanzi akuchaona achaita sei achazviita ndobva tagara then tagara ipapo ndofunga tatine 2 days tiripo patatori nevana vangu avo inini namuchembero tatiri mukati mutende mwana wangu mukomana asipo panapa ane 8 years ndiye akati mama kuri kuuya imbwa dzakawanda ndobva tangoti akuda vavhimi vari kuita sei vari kuuya saka takazoona yowe haisimbori vavhimingirini avhimikana vari kuuya dzisikana imbwa atori makudo anga akawanda yai asvikawo 1000 something aine mbudzi but mbudzi yanga yakashonga kushonga kwayanga kaita iri yebrown mbudzi yaifamba iri pakati pemakudo iwaya saka ndobva ndati naye muchemberi kwaizvi zviri umborevei kwizvi kuti tinoona mbudzi ichifamba nemakudo esandakamboona zvakaita sezvakadai ndobva ndichakudzai mashure mazuva mangani matatu noti mire ipapo mati makati nhaye muchemberi sei makanga makutoti nhaye muchemberi chakaita kuti ndidaro inini ndine hope dzandikanga ndarota ndichiudzwa kunzi kose uchiramba uchidedza nezita apa tanadzo uchiti tanadzo hauziziwo here kuti mwana wemukuru kwauri unofanirwa kuva neruremekedzo kuti ukamuchemberi ndozvakaitwa ndite sei ndimuti muchemberi saka makudai pane gomba ranga ririko sezvo zvokuti ndaona sekuti kunzvimbo kwaitwa zvemining ndobva anorongana akaita zvekutarisa kwatatiri so mbudzi yakagara iri pakati zvezvokuti inenge yakaita zvokuhwarara kudai so iri pakati muchemberi ndobva watanga kuisa mafembo avo pasi wachiti chipururudzai chipururudza tatinavo vana vangu ivavo vanozviziva zvese kana mukazovatora mukawanda navo parutivi vanokwanisa ngokutsanangurira izvozvo then makudai ndobva atanga kuita sei kufamba pane muti wanga uripo mutarara ngokachorwa namuchemberawo handizoiti waida kuita sei kugadzira chii sapane gudo hombe rakapesera kusvika ipapo mamwe ese akutokwidza goma achiita sei achienda but aenda nedivi ripi iri rekumabhazuwa iri ndobva raenda bva ranotyora chii ipapo papachorwa muti uyu ndobva raenda rakaita sei rakaruma achikwidzawo futi chii kwaenda mano mawo makudo ndobva zvapfuura then after 3 days makudo ayo takamaona futi akunodzoka kune trenji iriko so akunodzoka achidzika nemutrenji mene ndobva ndati makanichazokudzai mashure mazuva mangani 3 zvikanzi maida here
kuti ndiuye ndiri mbuni sekufamba kwandaita nguva yehondo. Ini chiratidzo chandakakuratidzai pai ndini Charwe. Ndaifamba nemakomrade nguva yangu yehondo ndomafambira andaita sei andaita. Asi ndaya sechiratidzo chemhuka kuti musatyeka mukati merinosango. Ndobva ndati wow, ndobva tagara zvedu. Then tagara after 2 weeks pakazouya vanhu veku-Ministry of Mines nevekuEMA vaifamba pai musango imomo. Ndobva wabvunza wakati kwemi muri kuitei musango munomu? Ndobva ndavatsanangurira. Saka pana baba vanonzi vaNeya mwana wavo ndidhokta. Ivo handizivi kuti vanoita basa rei hangu, havana wavo kubva wakandibudira pachena. Ndobva vati zvamuri musango munomu kana chikafu checho munochiwanako? Ndati kutonetsekana kwiga kwiga zvichenzi wow. Saka baba vachibatsira vachitibatsira zvawaida kuita zviye zvokuti varejiste maini yavo wane maini yavo musango havana kana kutozombozviita baba vaivai. Vanga vafambira vanga vaine ve-Ministry of Mines nevekuEMA vachida kupega kuti vaone maini. Saka pawakasangana sindopa vatsanangura dambudziko rangu ini ndo dambudziko randinaro. Vatondibvunza vakanditi ko baba yemwana wari kupi? Ndobva ndati vakabuda kumba it was 2020 musi wa 13 October ndopa wakabuda. Isi ndobva tachizoenda uko muna February. Ndobva watobvunza vakati ko chakakonzeresa zvochii? Ndikati handizivi. Muchembera havadi kuti ndigare nevanhu rume nokuti havade tsvina pavari. Zvachinzi wo ndobva tatogara ndofunga takaita gore rese baba vachiita sei vachitibatsira. Then baba vakazoenda. Ndobva muchembere vazoti handei kupi? Kuchiweshe. Ndine kudare kwandoda kuenda. Munokuziva here muchembere? Hongu ndinoita sei ndinokuziva. Ndobva tambobuda musango bva taenda kuchiweshe kuya kunonzi kwa Joshua anova Miera Tembo. Tanosvika kuya Joshua uyu akatsanangura dare iri sezvariri. Asi akati handigoni kuti ndiite dare riri pane mwana. Dare rakakurisa. Ini ndaita mwana ndaita mwana mudiki. Handingati isvikiro research but munhu ane manjuzu. Ndobva tabva paipai ndobva tadzokera futi kupi? Kusango uku. It was 2022 handika 2023 madays ema-elections. Ndobva muchembere ndobva watsanangura kati ndiri kuda kuti musimuke musango rinwe muende munondionera anova mambo enzvimbo inwe ari kutungamira achizviti ndini mambo asi haasiri anova mambo izita uri kungonzi ndiye akaiswa pachigaro but haasiri mambo. Aifanira kunge aripo mambo achazoiswa nekufamba kwenguva. Pane kudzvanyirirana kwakaitika ipapo nokushandisirana masimba. Ndobva tazviginwa kekutanga. Kechipiri ndobva zvatsanangura futi ndobva ndazviginwa. Kechitatu ndobva zvataurwa ndobva ndazviginwa. Kwakangoya moto wakauya. Ndizoti moto wakabva nekupi? Ndobva wasvika bva wapisa tende, ndobva wapisa imba yakanga ine machira yawo. Zvese ndobva zvatsva takabuda musango moti sina kana chatatinacho. Ndobva takuti toenda kupi? Ndobva taenda pane umwe musha sononzi kwaGomba. Ndati sekuru tokumbira kugara papi? Panopamba. Takaya musango so. Zvikanzi ndima vanhu maitaurwa kunzi pane vanhu vakawanikwa vari kusango uko. Nituwana ndikati ndini. Ndobva watipa kucottage kwotese garai ikoko nemablankets awo akatipa. Nyaya yakaitwa tizotadze kukwirirana nasekuru iwawo yaiva nyaya yekuti vanga vakundida. Ndobva taita clash nasekuru iwawo. Ndobva watidzinga papi? Pamba pawo. Ndobva taenda pane rimwe gomo panonzi paRamahori. Ndobva tatanga kugara ipapo. Papa nemukomana akanga aripo ainzi masinyorita neumwe ainzi mandengu nasekuru bhandi. Ndobva watibatsira wakati chigarai mupi? Chifanira kugara imo. Kana mazokwanisa kuti muende kwamambo mozobatsirika muchibva papi? Muchibva pano. Then muchembere ndobva wati hazvigoni kuti munzi muende munoona mambo futi. Ndisati ndanotsika kumusha kwandikaita sei? Kwandikabere. Kwandanzi ndinotsika ndinosanganzana natateguru wangu. Muchembere kumusha handite sei? Handikuzive zvikanzi kwazvimba. Ndati handite sei? Ina handikuzive kumusha. Saka ndokutungamirira. Ndati zvino hatina makwati ekuita sei? Ekufambisa. Zvanzi ndichakutungamirirai muwane chii? Ndikati kana zvekupfeka chaizvo hatitorina kuti tiite sei tiende ikoko ndichakutungamirirai. Pana amai vakabva kuMhondoro vanonzi Nyakudirwa vanova nedare ravo zvekare. Kupi? kuMhondoro ikoko. Ndobva handizoti nhamba dzangu inini vakadziwana sei zvinondinetsa nyangwe nanhasi. Kana kuti mukufamba here kwatakaita kwatakamboenda kuchiweshe kana kuti handinyatsonzwisisa. Ndobva watifonera wakati toda kuita sei? Toda kubatsirwa. Dare rangu mapfuma akaita sei? Akandinongedza. Saka ini ndine hope dzandikarota maererano nemwana wamina ekupi? Ikoko. Ndati wow. Ndobva wauya amai takati watambira
Kuti kumatutukofu dzeusiku ndo patakawatambira amai awo. Ndobva wasvika pa ndobva watobatsirwa zvakanaka, ndobva watisira 300 US. Ndo patakabatsirana patatenga hembe, patatengawo tumablankets edu, pataonawo mari yekufambisa kuti tiende kwazvimba. Takabva kuno zvishuwa anosvika kuMbare. Zvanzi pindai mubhaziri. Ranga rakanyorwa kunzi Murombedzi, Masiyarwa, Notoni, chichi. Tapinda mubhazi muyamwe. Tiri kuenda tanosvika muNotoni. Ndati Muchembere, atirasike here zvikanzi atimborasike. Kana tasvika ndichakudzaita sei? Dzikai. Saka takanosvika pasign post yange kanzi Madzima Primary. Zvikanzi driver tokumbirawo siye utisiye papi pano. Zvishuwa ndo patakasara paipai. Topatachanga kufamba, takafamba. Zvezvokuti wange tiri kudzimaidzwa. Takati famba. Tambotendera itange tiri kudzokoko. Tanosvika pamadzima pachikoro paipai. Tobva tatanga kudzoka futi ana Muchembere, road ndeishi. Hatina munhu watakavhunza, handidi kunyepa. Zvikachinzi mukuona musha uyo wakaturikwa neredhiyo. Ndo musha wamuri kuenda iwoyo. Kozi nini wamweni wangu nati zvarangu ndakawaona kamwe. Saka ndaivaziva. Ndobva tafamba patanosvika pamusha paipai. Tichinosvika pamusha apo, umweni wangu wakanga wakagara vachidya mengo. Ndobva wati ndimaitine ka, asi takatambirwa nomumwe muroora mudiki mukadzi wabamunini. Ndobva wanditi shoko rawakatanga kutaura nderekuti kana iri nyaya nehanda yamavinga pano, ini handide kuinzwa. Hatina zvatata vatsanangurira. Asi ndo mashoko avakataura. Saka vakabva vatanga kufonera baba vemwana. Chiti mukadzi wako auya ane vana, chichi wauya nawo. Zvikachinzi ko zvanzi auya kuzosiya vana here? Ndikati handakuya kuzosiya chi? Vana. Asi kuti ndangoti vana vatsike pai mumusha. Saka atezvara wangu akagara ndipo wakati akudo wanenge wakafamba wakanzi vana wangu ambonotsika kupi? Kumusha. Sawo. Ndobva watobata dhishi rawo, munodya nyama here ana Muchembere? Ni nyama handite sei? Handidyi. Hanzi kana yakaoma zvikanzi kwete handite sei? Handidyi. Tendera bva watanga kuchema, ndopakasimuka mwana uyu. Aichema ndaamweni. Ndaamweni wangu. Kwati kuona ko gogo muri kuchemei. Zvikanzi hapana, ndobva watongopukuta chi? Sodzi. Ndobva watuwa pamapota wakati bikai, nokuti Muchembere hadi kubikirwa nemunhu. Anobika wega. Achoti pota ane handa yakuibva kai? Ane handa wakutokanga kawa. Ndiwo mbuya madzima vaive vachitaura zvawaita sei? Zvawaitaura. Then mangwana acho makuseni ndobva tamuka. Ndobva sekuru wemwana ndobva wazodedza mwana. Ukamuti uyu yakupi? Yakuno. Usatedzere zvani? Zvambuya vako. Chiwano chiriko. Ukasatedzera zvaunenge uchiudzwa iwe unopetwa. Kuzvinzwa. Waudza chi? Mwana uyu. Ndobva tatobva paipai. Ndobva tatokwira tese ndobva tadzoka. Then tanosvika ndobva tangoita 3 days. Ndobva taona vamwe sabhuku vanonzi sabhuku jinga. Unogara kumberi uko kuZanadhoko. Ndati ndandiri kumbirota sei? Kuti tinoonawo chief amene tinowaona sei. Nyaya yakamira sei? Ndobva ndavatsanangurira. Zvikanzi ameno kuzi kune mumwe musikana akaendeswa kupi? Uku amene anzi kunonzi kuye kushawa runzi. Ndikati inini izvozvo hazvo zvandafambira. Ini ndida kuti taure mashoko atakatumwa nani? Namuchembere chete kuna chief chweshi. Zvachinzi tasvika kuya chief chweshi hatina kuwaona dhiye iroro. Manditi kanganise. Tichiri kwazvimba. Kwazvimba tatodzoka. Makaonekana sekuru vatanatsa vamudza kuti teedzera chivanhu nekuti ukasachiteedzera unopetwa. Ndo patata kutosimuka tichidzoka kuya kuno. Saka tinasvika ndo patakazotsvaga sabhuku anonzi sabhuku jinga kana kuti potai. Ndobva tatira kuona chief wenzvimbo ino. Ndobva ati nyaya yenyu ndeyei? Ndobva ndamutsanangurira. Ndobva ati machifu achanetsa aita sei? Kuwana. Ndobva tapiwa madirections ekuenda kwachief. Tosvika takaburuka pamashops panonzi paRivers. Takakwira bhazi atakakwira. Tosvika pamashops panonzi paRivers ndobva tadzika. Pane mupurisa anga ari panonzi Rusunda. Nevamwe amai vanonzi amai Mumba. Ndobva tati tokumbira kubvunza road inoenda kwachief chweshi. Zvikachinzi iye irapo. Saka ava Muchembere wangu akamira kuroad vasara nevana kusvika pane vanhu vayo. Hanzi sorry, muda kuenda kunoitei kupi? Ikoko. Zvana mai Mumba inini ndinotonga dari namambo. Zvikanzi navarusunda isusu tisu tinosunga vanhu mupi? Muno mundama. Ndati ndikati kuti ndizvitaure regai ndidedze varidzi venyaya vaite sei? Vataure vega. Saka tiri panguva yekuti ndidedze varidzi venyaya, pane murume akauya anonzi Mutema. Ndobva asvika akati, nhai imi wanimi, zviri kurodhi uku mambozvionawo here nemurume uya uyu? Hanzi zvikanzi uyu mwana ane darika, mwana ane svikiro nemurume anonzi Mutema ariko kuRivers uku. Zvikachinzi namai Mumba nyarara vanhu vada kutaura nachief tisatanga kuita sei?
kuvagamuchira handimukona mutema indobva pane namba dzachief choice here zvikanzi hapana munhu anadzo mutema indobva ati ndinadzo mufoni mani mangu ndobva wafonera chief choice chief wakati ndiri kubhindura pane meeting yati ibva ipapo pane meeting yatinayo wo saka chengetei vanhu wapi vanhu ivavo zvamuri kuti havana mari yekudzokeresa vachengetei ini ndo yamangwana exactly 2 o'clock tosangana nditaure nechi nevanhu ivavo alright bva tapiwa mari yekunzi tidzokerese kupi kuramaholi kuya then mangwana achona takaona mota ichauzotitora mota yakangodai ati yanga iri yeblue yasvika mota indobva tatakura vatasvika vatanogara pamashedhi pachikoro parivers chief choice waindobva watomira makadi atipo makadiwa zvikanzi manje mota mangu makazara chini zvinhu mutera kupi kumba zvishwa takatera tikati amai mumba vaya nevamwe vanonzi varuzvidzo waizviti ndiri mucomrades navarusunda ndobva taenda kupi kumba kuya tanosvika kumba kuya kwa chief choice vasvika takatambirwa zvakanaka havana kuti harasa chief choice ndobva wati nyaya yenyu yakamira sei inini zvimatara nditese handizvikwanisa ndoda kuti ndikupei $10 mobva pano izvozvi hamuchadzokere kupi kwamabvoko ndoti muende kushawarunzi munokuziva ndatangasa ndamboita sena asi muchemberi wakambotsanangura nezvazvo saka muchemberepo waida kuti vataure vachida kudza vachitaura nachief choice mai mumba wakati zvatotaurwa nachief ndizvozvo kuti itoite musasure muchitongesa muchembirini kutongesa chief ko vatongeswa papiko handiti muchembere ndowada kutaura nazvo kanzi kana imimi endei kwamaita sei kwamaudzwa awo hazvina kuipa ndobva tasemuka paipa tangoti dzikei gomo rekubva pamba pachief pakauya nyoka ndobva yanotandarika pamberi so muchembere ndo akanga ari pamberi nyoka yakabva yamira zvezvokuti nyoka inomira yakadai kumamira anga kaita chi nyoka yakatandarika pai muruti nyoka yebrown yanga ine muline wewhite pakati so muchembere wakabva wamira ndobva ndati kochi ndobva waramba wakanyara tina svikana warusunda inyoka rusunda yati ataenda nawo waiwai svikana muchembere kunhu kwatanzi tiende ndanzi ndisaende kwakasviba kunhu kupi ikoko svika chinzi imi mufanira kuteedzera zvataurwa namambo zvikanzi muri kundipikisa asi ndanzi ndisaite sei ndisaende anyway gaite sei tiende takapinda mumota mvura yakatanga kunaya baba tiri mupikapu takanayiwa zvandisingambofa ndakakanganwa tasvika pamazowe kubva tazobatsirwa naumwe baba anonzi wachawarika kati muri kuenda kupi nevana kuri kunaya dai pindai mumota tapinda mumota mavo takunosvika panonzi pana makondeo tiri murodhi yekuti tabuda Criston Bank tadai so pane panonzi pana makondeo pane rimwe gomo so pamakokero use kana makambonzwa nezvapo mota yakabva yanyarara ipapo ko todini apa mota yangonyarara apa zuva ranga kuda kutononyura mota kudai bvatsvaga electrician mota ingamuka kudai mota ingamuka ndobva tarara tiri paipai then mangwana makuseni bva tamuka patanga kufamba netsoka takafamba ngati zvichiko maybe 7 km kubva ipapo tinosvika kumba kwasabhuku kwataita sei munokwadzana shemu sorry ndobva tafamba ndobva tasvika pamba pai tichisvika takaona sabhuku wai varipo ndobva wati regai ndidedzochi vamwe varume wanditoonao chi matari varume waya ndobva wadedzwa ndobva wauya ndobva wanditi imimi ndimi munoita sei munoziva masvikira anoita chi uchemberi tokumbira muite sei muasume kuti vana vayarasha wada kutaura nani nini muchemberi vakabva wagama ipapo wakati ko nhai mamoyo iwe unoda kuti undisume kuti uri werudzi here rwairashawa kuda kundisuma kuti nditaure nechi nemweredzi ndimukona ndakabva ndanyarara ndikati sori ichi sori muchemberi ndakanganisa ndobva kwinya umwe munhu achinzi saka mwana yani dare zvishua ndozvakataura zvikachinzi neumwe akauya ipapo zvikanzi isu da kuti tisume ndakusuma ndega nditaure namuchemberi saka zuva ranga ratodai ngaratokwira zvikachinzi ko munogoda kutaura namuchemberi nguva inoi mudzimu ane handa here wamuda kusuma kana kuti hamheno umwe mudzimu yamudaita sei yamuri kuda kusuma makambotaurana nehanda zuva rakakwira kudai so vanhu vaya toni vakutanga kutorovana watobatirana matemo paya yakakakaka vanhu vaya kuda kutorovana uyo anga achizvita anga abatwa nemudzimu wachona anga achiti ndanga ndichisuma anga akutaura zvemudzimu vasimuka hamheno mudzimu unopfeka bhutsu here vatakura zvinhu zvake zvaanga aya nazvo ndobva atobva paipai isi ndobva tatosarawo ndobva taoneka tabva papi ndobva tadzoka kuno hatinozombotaura nachief choice vatagara then takazotsvaga matendi ndobva tabva paipala mahuri bva taenda kunonzi kutsatsi
tiri kutsatsiko pari pamba pevamwe amaiso vainzi takaenda pamba panonzi pekwaabangura patinoda kuti ndikubatsirei pekuita sei pekugara. Ndobva ndati saka tinosvika pamba apa pane dzimba ngani 2 kitchen nebedroom dziri dzeuswa. Ndobva wati mimogara pai mukitchen. Ati urai zvakanaka ibaba. Saka tiri kugara mbomo wabangura ipo twachinopinda pai mukitchen muyami. Muchembere ndobva wati inini handidi kutsikirwa dare rangu nevanhu rume. Handitodi vanhu rume pedyo nani nini. Saka utsika mune mutokanganisa zvakaita sei zvakawanda. Wabangura ndobva wati saka mai kana muchindirambidza kupinda mumba mangu buda kuti ndiite sei. Muchazviona zvenyu ndowabangura wewe. Tarara usiku pakangoya nyoka. Muchembere akangoti ndanzi muka nyoka. Ndobva watonditi mai Lucy muka inyoka. Ndati nyoka zvikanzi tone kutodei nekupilo nyoka inge ine black nesilver so. Patadedza wabangura nyoka. Ndobva waya pepe zvikanzi musaiurayi budisei panze. Inenge iri nyoka inyoka yewadzimu zvakana muchembere kwedzi. Wabangura urayai nyoka iyi. Iurayai nyoka iyoyi. Ndobva yauraya nyoka zvanzi but ndandisingadi. Wakabva waitora nyika iyi ndobva wanoikwidibira nechimwe chidhishi so. Ndobva tarara. Ikaswera iripo kaikwidibira nechidhishi chani. Chao iwe hameno kwawakanga waenda. Kana tizoti wakazoirasa nguwai kana kuti wakaita sei hatizivi. Saka ndopatakazoti naye muchembere toita sei. Ndobva tatenga matendi. Pane mari yandandabatsirwa nayo vanonzi vaneya vakamboyawo kwachitibatsira kuti tumira mari. Tatenga matendi. Ndobva tanogara kusaidi kwerwizi kunonzi kutsatsi. Pamwe amaiso vanzi mai evidence pachaka. Chigara pamba ipapapo. Isaigarawo kusaidi iwo achigarawo kusaidi kune muri yani. Nemuri yawo but tiri matendi yani edu. Chando chese chairowa chaitirwa tiri matendi yaiti chichidona chando chitonorwa nevana tirimo imomo. Zvichinetsa zvichirwadza tirimo pai matendi. Saka umwe musi pakabva pauya umwe mucomrade so anonzi Vabenura. Sorry. Ndoti ndidzoke kumashure pane pano pandasiya. Tiri pekwaabangura apa. Taureni. Tiri pekwaabangura pakauya umwe murume so anonzi Vabenura. Akauya umwe murume wakayana ndakumukanganwa zita rake kuti anonzani. Vasvika ndobva wati isusu tatumwa nacomrade Parenyatwa unova mukuru wemahovheti Bindura. Mukuru wemahovheti uyu atumwa nacomrade Mahiya vanobva kuMandaruni vanova mukuru wemahovheti epasi rino vanoona nezvekufukurwa kwemarangwanda epasi. Vatituma kuti tiye kuzotaura nani namuchembere vana kuti namuchembere nemwana ari kusvikirwa nani namuchembere ndakutaura nehomwe yani yavo. Saka vakabva vatanga kutsitaura nani namuchembere vachivaudza kuti inini kuti ndiye munzvimbo inoyi ndakauya nechikonzero chekuti ndakanzi ndiende kunzvimbo kunoko. Kana chinge ndaya munzvimbo ino yemazowe panofanirwa kuti pazoitwa ushushu. Kana pachinge paitwa ushushu ndoratidza pane mutumbi wacharwe. Kana ndaratidza pane mutumbi wacharwe pane zvichaitwa pamutumbi iwoyo. Musoro wobva kwachena kwakaita sei kwakaenda uko. Makomerede aindobva angutsikitsira pai tsikitsira pasi. Saka panguva vakabva vafonera Vaparenyatwa vakati nawo iri kunoku yakajeka but yakiitwa nekuita sei nekukasika. Zvikanzi but manje kuti titi chiweshe haana chivanhu chaanoita sei chaanoziva. Saka toita sei oraiti zvichaitwa. Ndobva zvangonyararwa kusvika tibve pekwaabangura pepe. Ndobva tazoenda kupi kutsatsi. Tiri kutsatsi kuya ndopandakazoona comrade waiwauya umwe musi vakatonzera bhaketi rechibagi. Ndaya nebhaketi rechibagi chazotsvaga munga yekudiwa nani namuchembere pari zvino handina mari. Vatati ndobva tagara. Then after 2 weeks takaona macomrade achiuya vakazara rori vakapfeka maskavha avo eZANU-PF vamwe vakapfeka makepi. Vatosvika ndobva watouchira isusu tauya tiri kubva nekuna Chief Chweshi. Tavabvunza tikati uyeni wakauya munzvimbo munomu wakauona here? Chief Chweshi wakati hongu uyeni ndakaita sei ndakauona asi mwana ndakamuti aende kupi kushawarunzi. Zvaanga ari kushawarunzi andauziva kuti akazinda sei. Ndikati aiyo hawaifanira kuti handaiziva ndakazinda sei nekuti tiri kushawarunzi ikoko. Pane pandandasiya Chief Chweshi wakati handigone kubatsira kuti vatibatsire kana kutitengera kana hembe kana chikafu 100% kana vasati vaziva kuti mwana uyu dare iri nderani. Ivo vari kutsanangurwa zviri kudiwa kunzi zviitwe. Saka chimwe chinhu chavari kuda kuziva apa ndechipiko. Zvakabva zvandinetsa. Ndobva tagara. Chief Chweshi mangwana achona ndobva wandifonera zvikanzi ndokumbirawo muuye kupi
kumba ndobva ndati kwakanaka here zvikanzi uyai kuno takazoronga nemaovheti akabva kuno kuchichi ndobva ndati ho ndobva ndasuma chimuchembere bva ati ngatisaendei mangwana tozoenda the following day tazoenda mangwana acho nosvika paipai takaperekedzwa nomumwe murume pamba ipapo vanonzi vachapa wapachaka tandokumbira mutiperekedze sezvo andisi kuzoti kwakamira sei kwatikudi kwatiri kuenda ndobva nomudzimai wacho endai zveida wasanaita sechigadzira fodya yange iva nguva yefodya ndobva taenda kweyo chisvika ndobva wati uyu murume wenyere ndikati kwete nandina chi ndina murume zvikanzi saka sei muri kufamba nechi nevana zvikanzi vangondite sei tiperekedze zvikanzi zvandokumbirawo muite sei musuduruke ndizvandaita sei zvinoda kutaura nawo saka panguva yavo vakabva vangoenda pasaidi pemota ndobva wadi ndobva wagara taona chief tuition ndoda madirections ekumusha kwemwana uyu nefoni namba dzani dzababa vake ndoda kuita sei ndoda kutaura nawo ndobva ndati ndobva ndavapa paipai saka chief tuition handina kuona action yavakaita sei yavakaita panguva ipi panguva iyoyo patagara chingoti chibage chikapera waimutore chibage chikapera yaimutore chibage chisina kana mari yekugaisa kana angwa yemafuta kana chii ndobva wazotuma anonzi kosi nevamwe vanonzi vamujeri vaiwa sabhuku ikoko nevamwe vanonzi vachikukwa vasvika vari vangani vatatu zvikanzi isusu tatumwa nani tatumwa nachief chweshi kunzi tiuye tikubvise ipapi pamakagara muchasarudza nzvimbo ngani 2 kugara pachikoro here kana kuti kugara pamusha pekwachikuku muchembere ndobva wakabva wadaira wachiti pamusoro pamusha pamwati ndinogara pekwachikuku apo pane nhau ichi iripo pamusha apa handi mune hanzvadzi yenyu here yakashaya musati maitira nyara saka mushonya hauna kuchena kazi mombe dzamuinadzo makaita dzekupamba makadziwana kupiko mombe idzodzi mushonya hauna kuchena saka mhepo aigare pamba pakaita sei pakasviba saka maenda kupi kuchikoro zvanzi kuchikoro kwachona futi kune nhau muchembere havafanirwe kunge vachigara panhu pane ruzha saka tochidini zvikanzi vanovakirwa chiimba vatatama paipai ndobva taenda kuchikoro kuya sezvo zvataurwa nachifika ndobva tateedzera hazvito tirambe zvawaite sei zvawataura saka chief chueshava vakazotitora muchembere alright umwe musiso ndobva wati vakafona ndobva ndoda kuti mugadzirire tiende kumuzarabani kutsokoto tikunosanga gara pasi alright inontora mupani alright inontora hanzi tiende kutsokoto munosangana nani namai munangagwa anditi muchembere ndobva watonditi hakuna amai munangagwa tikunosangana nawo tikuenda pakati peguru apa nehoya ndopatikuita sei ndopatikuenda tikati ndopandati manje kuti tirambe muchembere hazviite sei hazviite zvikanzi mukondipikisa amen kuma exactly 2 o'clock wakabva wafona chief chweshi kunze kwakunochena zvikanzi gadzirirai ndakuita sei ndakuya asi motakura mablankets ekufuga kuzi muchienda makagara kumashure kupick up kumberi kukuna unoda kudarika nita sei ndichinotora kuGlendale ndati hazvinoita sei hazvina kuipa ndobva vatosvika vatatotora blanket ndobva tagara mumashure nevana vedu ndobva taenda vari murodhi yeGlendale ndobva tanoti pfuure muGlendale vatabva vanotena ndobva waenda pamwe pamba sobva watora mamwe machembere mangani 2 nguva iyoyo matara anga akavharwa matara anga avharwa ndobva wanga wa mwedzi wembudzi asi vanhu vakatakura matsvimbo avo micheka yavo zvese vachingiti ameno zvawaingoita handa kuzvinzwisa saka taakunosvika mumvuru ndopakanzi vana ngavai vagare kupi kumberi kuziva kuti enda une mwana vari kupindwa nechando ndobva ndati havaite sei vasiye izvi nyani tatosvika kwatikuita sei kwatiri kuenda saka takabva tatanga kurasika madirections ndopa wakatanga kufona foni yangu chief chweshi hanzi ndokumbirawo mutudziro muchemberi wati director zvanzi kwaini ndikuziva rwendo ndindatsanangura here ngatifambei rwendo handi ndimukuziva kwamuri kuenda zvitungamirire miite sei miende kwamuri kuenda kusvika tiite sei tisvike saka kuno kwataiendawo kwenzi kune musikana ariko ari kuzvitiwo zvikara ane mhepo yambuya nehanda vati handi saka kuda kunotestiwa kuonekwa kuti uyu wedu uyu neariko ane mhepo yambuya ndeupi handina kurambaka tinosvika paipai kutoridzwa ngoma but papasina doro inge papasina futi vanhu vakawanda paine tumadhara totokazodza bute kumeso kaita sei ndobva tatodzika paipai chembere ndobva
budawo ndobva wamonerawo jira ravo rawaita se rawakamonera ndobva watodzika bva yapepa ndobva wapiwa rupasa kuwaridza muchembere ndobva waramba wagarawo pai pasi. Saka musikana ndokwakabva kwaakabvako zvanzi hapana apa pana zvokuti mhepo apa mhepo ipiyo iyi mhepo yakadai so kuna mhepo yakadai so une mhepo yacharwe iwewe une mhepo yacharwe iwewe charwe ariko akarara kuhiro sekoko kuti zvako zvokuswera uchinyepa kuti hanzvananzi eida kuratidza pane mutumbi wacharwe kuratidza pane mutumbi wacharwe ndopandakati inini nhaimi ndokumbirawo kubvunza muchemberi wambokutsanangurira here kuti panapa wawingei kana kuti uye vadedzwa nani ambonyatsowadedza azvasore muchiitisa chief chueshi sapa paina chief wata naiwe chief chueshi ndo machief anga ari papi anga ari papo chief wata wawo musikana ndiye uyo aituka uyu chief chueshi wawo ndi uyu wawanga waendawo naye kupi pane vanhu apa. Saka tiri panguva iyoyo musikana yakabva anoita se abva anotema muti unonzi mukondi ndobva waya achimhanya da unodyisa chi uyu ndopandakati hazvigoni ndobva ndatora mwana wangu ndandakabata mumaoko bva ndanorarisa pai kumota ndikati iwe musikana yoenda akuzokurowa iwewe kana tiri pamatare ngaite zvichi zvimatare kwete kuti uite zvauri kuita kusvikanzi tinavo mai madzima vari kuchengeta mwana ari kusvikirwa nemhepo yambuya neyanda vari kutitsanangurira apo pavakanga vaenda kunzvimbo yekumuzarabani uko ndofunga kwanzi kwanga kunoitwa matest ekuonekwa kunzi mumwe ari kugara munzvimbo yachief wata ari kuzviti ari kusvikirwa nemhepo yambuya neyanda naivo zvakare vauyawo newavo auya nachief chueshi muri kunzi mubvisei munomurovawo inini ndinanzi wabvisei mende munoita se munovarowa ndopandakaramba kana chief chueshi azviti musarwise chi amai awo noti mhosva inozodzoka kwandiri. Saka panguva yapa ndikuti ndasiya inini mumashure ndepekuti ndakabva ndazofonera kune vanhu vepresence office vakauya mumashure umu kwakauya vanonzi Mr. Gwatidzo mukomana veintelligence kuti vauye vakomana vakanga vafonerwa nevanonzi Dr. Viremo. Dr. Viremo vachinge vaudzwa nevanonzi sekuru Monya unzi kune mwana ariko ari kutambudzwa kuRivers mwana haana pekugara anonetsikana chikafu chake chokuti adye nokuti haadyi zvese zvinodyiwa nevamwe vanhu mwana yakunetsikana singati haana munhu anoita se anokwanisa kumubatsira ndopakatumwa vakomana vepresence office wakauya nevekuculture kwakauya anonzi Nanla Makumalo nevamwe vanonzi Anana Nzou vakawanda mazita avo vanhu vakauya vakabva kuculture ikukuku kuti mukuru wavo anonzi Stefania Mukusha haana kuuya but aingokomunicata chi ari wese ndobva waya kwekwe. Saka vasvika vakanopfuurira vachienda kumba kwachief chueshi ndoko vakatangira kuita se nosvika ndobva vataura nachief chueshi ndobva vachizodzika kuno but chief chueshi haana kudzika vakatumira mudzimai wavo nevanonzi vamujeri anova sabhuku ekupi weikokoko ndobva waya patatiri asi vachinosvika ndobva vati isusu tauya sekutaura kwatikaita nemupafoni toda kuti titaure nechi nemhepo. Saka muchembere ndobva vakabva vadera vachiti saka zvese zveitsanangura mimi chiti zvechimbotaurwa naye nechizvona munyama yangu here kana kuti ivo ndo vanenge vachitsanangura papaita clash zvikachinzi nanonzi Nzou chiri kunetsa kuti dare risaitwe chii zvikanzi hapana hama dzemwana zvikanzi iwe muchemberi wachona vakataura here vakati zvoda kuitwa paine hama dzangu ndikati kwete havana kudaro vakangoti pane nhau iri kuda kunzi iite sei iitwe asi hazvigoni ndinokuratidzai mutumbi uyu pasina mutungamiri wenyika. Saka ndo pari kuita clash yevanhu ipapo vanhu vasi kuda zvipi vanhu vasi kuda izvozvo wow zvanzi nhau ngaite sei ngaitwe naNzou uyawe ndobva watobva paipe ndobva wadzokera. Saka tiri kuguru uko ndakazovafonera vakomana vepresence office ndata isu tatakurwa taenda kupi kuguru wekuhoya kune nyaya iri kwemwe musikana zvikanzi musikana wachona anonzani tikati Bridget Mandi zvikanzi aiwa haana mhepo uyu tikatopedza naye kudhara takatofamba naye kudhara haana mhepo ndobva ndati wo ndobva tabva ikokoko tiri murodhi kuuya ipapo makazoonekana sei nevanhu vangu hatina kutomboonekana mune zvakanaka handidi kukunyeberai chatakaita nechokuti isusu takangosimuka handiti vataenda kupi kumota ndobva tanogara pai kumota iwo chief chueshi ndobva wasara nemusikana ipano pano pandasiya musikana uyu anga ine marusiro ake mangani matatu kuti rimwe apo zihombe pakati nerimwe kupi mashure izvo zvinozikanwa kana nekamwanaka aiti akapedza kutsanangura nhau dzake ainogara pai
murusero urwu pakati urwu musikana upi musikana yeye zvese zviri pai mumaziso angu saka panguva yandakuda kuti ndizvitaure ndikangoita se ndikangonyarara mimi ndakabatwawo ndizvinyarare zvinhu izvozvo then tazosvika uku chifyo watitakura watidzosa watisvitsa pamba ndopandakati ndobva wati memadzima mune namba here dzekuzanupf headquarters ndakati no inandi handina namba idzi asi ndine namba dzevakomana masiyaiwo aya zvanzi ndandisingadi vakomana wewe kuziva rirafu vakomana ndachida dziwe kuzanupf uku ndikati handina vanzi anyway ngatingowafonere tivatsanangurire maitikira aita zvinhu kuitira chi mangwana saka ndakabva ndawafonera wana Mr. Gwatidzo enda ndozvaitika kupi uku wati kwaimimi mai madzima mamuchizotakura mwana sei kuchienda naye uku musina kumbotiudza imimi kuti manzi miende uku isu takabatana pamwe chete kuti tikufamba pamwe chete mazotakura sei mwanawo mwana iye akanzi atsakatika munoziva here kuti imimi munogona kuuraiwa imimi munzi matsakatisa chi mwana wenyu mamusingadi kana kuti apedze zvaanga achiita kana kuti mamuchinyeba handiti ndobva ndati aiwa handina kuziva inyaya yekuti mundibatsira vanzi kwese kwamunoda kuenda kwese kana panganzi ndiani ari kuuya mufanira kuita se kutizivisa ndobva ndati no it's okay ndazvinzwa saka vakazouya vakomana vaivai vadidzwa nachief chiweshe ndobva watonditakura ndobva taenda kupi pachief chiweshe kuya but muchembero wangu asipo kozi ndobva ndandasununguka mwanawo chembero havadi kuona mwana asati adonha guvhu ehe ndobva ndatenda pai ndobva ndataurana chief chiweshe vari mukutsanangura nyaya yamafambiro atakaita patakaenda kuguruwe wakabva wasiya panhu pekuti mwana uyu aida kupiwa mukondi handiti ndobva ndati chifi mune panhu pamasiya zvikanzi ndepapi mai madzima ndati masiya pekuti ava vanhu vekuhoyawa musikana wawo uya watikaenda kunoona aida kujeisa uchi mukondi zvikanzi aureti papo ndiregererei handiti ndobva zvapfuura zviyazvi then ndopakachizouya vepresence office vakazodzoka futi rimwe day vachidare ngariite se ngarito pari kuda hama dzemwana zvikanzi nachief chiweshe chiregai ndichitsvage inini kuti hama dzemwana indodziwana sei kuti kwanise kuita se dare riitwe saka ava vanhu vaenda vapresence officer chief chiweshe ndopo vakasara zvikachinzi murongedza zvinhu zvenyu zvaminazvo ndokutakurai ndende nemikupi kunokusiyai kuna chief zvimba ndobva ndati hazvigoni isusu tofanira kuteera mashure memhepo zvainenge yatudza kuti tiite ndizvo ngatiite se ngatiite mune nharo ndabva watotsamwa chief chiweshe kana zvakadaro mangu miite sei ndikati inini handina isimba vane simba ndo vari kusvikwa nemhepo zvavanenge vataura kuti ndo zvatinoita se zvatinoita ndobva waenda kumba kwavo then mangwana acho after 1 week vakazopfuura vachiti mugadzirire kuda kunobatiswa masuo kumazowe ndati masuo zvikachinzi kuti paone kuti ane mhepo ndiani vese vari kuzviti vane mhepo dzanambuyani handi vese vari kuenda kupi vari kuenda ikoko tagara after 1 week zvekare ndobva wanditi hatichaenda kuya izvo musikana uya ari kugara kupi kuchavarunzuku Bridget mande uya ndobva ndabvunza inini kuna Mr. Gwatidzo wepresence ndati zvakafamba sei kuti Bridget akrose kubva uko asina kupfuura nemumaoko machief chiweshe achienda uko zvikachinzi aiwa iwo chief chiweshe nachief wata ndo vakazvironga zvinhu zvipi izvozvo ndo vakazvironga zvinhu zvipi izvozvo ndati ndobva ndazovabvunza chief chiweshe ndati zvakafamba sei kuti Bridget abve uko kukrosa apa pachienda akaendeswa naye musiri mberi makamenisa zvikanzi ndikatozongoona akupi aikoko vanhu vanotomboya nemumaoko mangu izvo kwakuri kunyeba zvavo then ndobva tagara ndobva tazonzwa kuti kwaenda marori nzwa kuti mukonzesheni munomu mukudema muchidetsera nzwa wana kuda kuenda kudoro kumazoe kuri kubikwa kuri kubikwa doro zvikanzi kudoro racho nari kubikwa nevamwe wekurivers idoro rani inga gugu wari papi wari panapo wani ndikati handizivi mimi kana muda kuita ise endai ndatotaura shona yekuti munoziva kuti chakanaka achikurumbidze kubuda asi chakaipa chinoita sei chinokasira kubuda ndikati rinoera gore rangu rechi5 ndiri muno muzvimbo munomu dare rakamira rakaita sei rakadaro zvikachinzi ndobva ndatonyarara paipai ndobva waenda igore rakapera muna December saka vari ikokoko pane vanonzi vagore kumba kuye kwatakatumwa nachief chiweshe kuya kunzi tiende vakabva wandifonera inini vakanditi mai madzima chief wenyu tavapa samoni kuti vakaunza munhu kupi kunoko zvisiri pai pamutemo hakuna munhu anosvikwa nemhepo yenyika akadaro akazhangandira kuita se akadaro ndobva ndati zvanzi hakuna dare riri kuitwa se riri kuitwa kuno saka vakazoita zvavo zvechisimba chawana Bridget wendobva watsvaga pavo pawakavaka pawakaisa matende mimi matende vakamapiwa nani ndobva waka kupi
ikokoko andobva wagara izvo zvedu hatinei nazvo vachatongwa nekutadza kwani kwawo. Then tiri paRivers Pipe chief weshe vakazotumira vanhu vekomiti vakati ende munondibudisirawo vanhu ava zvinhu zvavo panze vabve vaende kumusha kwani kumusha kwavo. Ndobva ndati ko zvambofamba sei kusvika nokuti hama dzemwana hadzisi kuita sei hadzisi kuuya. Saka hama dzemwana dzakabva dzayamiswa 29 December ongori musi Sunday. Ivo vakatopfuura vakatona takagara nana bamukuru atakagara nawo. Ndobva waenda kuchechi. Then vakudzoka. Ndobva tavamisa zvikanzi teerai kupi teerai kumba zvishwa takavatera kumba kwavo kuya kuya. Unosvika nawo ndobva yatanga kuita sei kutsanangura. Saka bamukuru ndowakati inini sekuona kwangu ndakutaura zvakataurika papi ina handigone kuti ndinyebe. Sekuona kwangu pane mwana wangu hapana mhepo yenyika asi kudzi pana charwe ari kuda kubviswa paari uye oita kuti musoro wake ubve kupi kwauri uko. Ndomatauriro akaita bamukuru iwawo. Svika nachief weshe ndobva waita sei ndobva wanyarara. Saka vana vachief weshe vakabva vatanga kuti hazvitomboitoti nauyo iitwe ngaimirwa vakomana vangani vaviri vachipikisa baba wavo. Baba wacho aiwa ngaitwe zvikanzi mudhara mimakure sikudze nawe ngaiseitwe. Une zvatakaita kuna Bridget uko mari dzakapera achingofambira Bridget achinyeba zvake achinyeba ngatisiyanei nazvezvi. Ndobva tabva pepa vana bamukuru ndobva wadi ndobva waenda vakanzi chakupai ndikukupai 2 days charonga nemamwe machief tosangana rini kuti nawe iite sei iitwe. Ndobva vaenda hakuna kumbopera 2 days ndobva watofonerwa bamukuru anzi dzokai mutore mwana wenyu vanhu varamba kuti nawe iite sei iitwe. Zvana bamukuru komunogoti ndidzoke ndimutore iye achinzi atenderi kugara kwese uko iye anzi agare nzvimbo yemazuva zvikanzi aiwa ngabude muno munzvimbo yemazuva adzokere kupi kumusha kwakazvimba endai munobika doro racho kwazvimba. Zvikanzi izvo zviri kunzi zviitwe munomu kwosei muri kupikisana nemhepo. Zvikanzi ndo zvandiri kutaura handisi kutomboita zvinhu izvozvo. Ndobva tanyarara. Then vakazotuma vanhu vekomiti hanzi ndai munovabudisira zvinhu panze. Vakasvika zvishuwa dhii rekutanga ndobva takaninka kunetsana nawo kakawadzana amuchembere ndobva watonditi musakakawadzana nawo bvumai kuisira zvinhu panze. Mangwana panozowana chekuita sei chekutaurira. Zvino mukada kuti muite zvekunetsana nawo hazvizope pikicha yakaita sei yakanaka. Saka wakazodzoka futi yachazotaura neni mune zvakanaka mai madzima ada kuti mubudise zvinhu zvenyu ndikati no hazvina kuita sei hazvina kuipa zvanzi munoona kwekuti mungaende kupi ndikati ndikupi kwandingaende inini nemwana uyo ane dare kumba kuriko chief weshe wakanosvika kumba kwedu vanokuziva kwaSpindle Park. Saka muda kuti here ndidzokere nemwana uyuku iye asi ari kunzi asagare muguta riyari muda kuti ndiende naye kupi mwana uyu. Zvikanzi itai zvataurwa nachief tabudisa zvinhu zvedu bva taunganidza apa ndobva kwaya mota yava mujeri bva yatitakura hanzi ambuya inini handisiri ndakubudisai pano asi ndangonzi ndikubatsire kutakura zvinhu ndasaka zvinhu zvimukutakura munosiya zvanzi kurodhi ndati hazvina kuita sei zvina kuipa. Ndopa ndakabva ndafonera vamwe amaiso vanonzi mai Nhamburo ndati mai Nhamburo tinokumbirawo kuisa zvinhu zvedu kumba kwani kwenyu tichiona kuti tingagare kupi. Zvanzi ndobva taenda kwamai Nhamburo kuyo zvisineiwo musi watikangosvika kwamai Nhamburo baba vaya vandambotaura kuti vaitibatsira vaya imbogara pasi musi. Alright, it's okay. Alright, sorry. Ndobva watitumira mari zvanzi nemunotsvaga imba muconcession baba iwavo nanhasi ndovari kuti bhadharira panapa handina relationship yandinawo nawo handidi kunyepa ndovari kungotibatsira baba ivavo havatibatsiri hedu chikafu but kungotibatsirawo kuti tiwane pekuita sei pekuti tigare nemwana uyu. Saka tauya kunoku pane vanhu vandakazoona vakasvika ndati kwanhu yekurivhazi munotosvikawo kunoku zvanzi mai madzima muri panapa ndikati zvanzwaniswa kutoti makaenda kupi makadzokera kumba kwenyu. Makadzokera kumba kwenyu ndandokodzokera kumba kwangu nedare irori muda kuti ndimuite sei mwana uyu. Inge ndo pano pandingakwanisa kuti nditsanangure ini muzotaura inu nani namuchembezi. Pane pambotaura kuti mwana achienda kuchikoro akanga asingadi kuzora mafuta ndoda kuti mutinzwe ipapo kuti akakura sei mwana pamaikura naye makazotanga kuona kuti mwana adi zvekuzora mafuta haadi kudya ichi pakafamba sei pa. Alright, zvaita ndezvokuti tikamugeza nesipo aita zvimapunduki kana zvinenge tumasungumota so miri wese mukamugeza nesipo kana kuti mukamuti kana kuti bata sipo dzimwe dzenguva aiti miri wangu uri kunzwa kufambwa zvakanyanyisa nekuti anoti miri wangu wese hapana pandisinganzi kufambwa.
tikati chii chinenge chidaro zvikanzi iropa ravo ivo ambuya Charwe rinenge richifamba kusvika mutumbi wavo wabviswa pauri ndo pachazozorora ropa rani ropa ravo saka riri kufamba mungave munzara kana pai rinongoita sei rinongofamba saka kumugezisa kwataita kuye zvaibva zvanoklashana nezvaari kuudzwa iye kunzi aiti ndopaakamiswa kunzi asadye even chingwa chikafu chakarara maswits kana madringi kana ingave nyama iri kubuda ropa paabati musi wefriday musi wesaturday haadye shuga adye madomasi izuva rakaira kwaari sadza rake raanowanzofarira isadza rezviyo kana remhunga haade sadza remugaiwa rechibageri dowi anodya asi haadi kuti rogadzirwa remushopu iri ozotenga iye haadikisirwa sauti neumwe munhu haadi kubikirwa chikafu chake neumwe munhu anobika ega mbatya dzake anowacha ega dzisina sipo ana anomubatira zvinhu zvake anongozviitira ega isu kana achida kutodyawo chikafu ndiye anototibikira toti chikafu tatinacho chishoma ndiye anobika iye otipakurira isusu hatina chake chatinobata isu kuti ndinzi nyangwe ndiri mubereki ndoti ndibike ine ndomupakurira anonditi ndakasviba kana mwana mucheche uyo haabati kana inguva hembe yake kana ikadonha pasi haabati izvo haaiti saka anorarama ake mumba isusu tinorarama medu haade kuti tive pamwe chete nemwana mucheche uyo ndazwa muchiti baba wakabuda vakabuda zvaita sei hatingati takaseparata asi muchembere vane nhau yavakatsanangura vachiti ivo pavari havadi vanhurume nekuti vari kuti ambuya vanga vakuuya saka mawiriro vanga kuita ndokuti uyo anga akusema mwana ekusema vanhurume saka vanenzi handizivi kuti vakazvifambisa sei ivo vari kumhepo kuti vakwanise kuita sei vasunurudza handina kunetsana navo handidi kunyeba vakangoenda ndobva vanotsvaga imwe marriage saka ndakatozozviziva last year kuti kwatove nemwana kwavari ikoko kwavari kugara ikoko saka ndaingotiwo munhu akangogarawo saka vatove neimwe mhuri ikoko pamakaenda kwazvimba mbuya vatanatsa vakasvika vakati kana mauya nenyaya kana iri nyaya nehanda yamauya naye pano handide kuinzwa nyaya iyoyo saka zvakandinetsa kuti vakanga vazviwana kupi kana nezvekundinetsa kuti vakazviwana kupi zvakandinetsa handidi kukunyebera handidi kukunyebera nanhasi ndinova nemubvunzo mupfungwa dzangu kuti zvakafamba sei kuti zvidaro even baba wacho ndakavaudza ndo zvakataura mai venyu vakanditi inini ndiri mwana mudiki handikwanise kuti ndipindire nyaya dzechidzivabereki handizivewo zvangu pakanzi nachief mhuri yenyu inofanira kuuya pakazoya nababa mukuru musi wa 29 December it was last year vaiti vari kuenda kupi kudare rani uko kana amai vavo vamboramba kuti nyaya handidi kuinzwa pavakazoya vaiti vari kuenda kupi mawiriro avo akaita ana bamukuru avo vanhu ava vana vepabarika kwakauya ana bamukuru wekuimwe imba ava vekuimba iyi kwakanga kwarambwa kwavana kuuya ava ana bamukuru vandobva vategai tinomirira mwana nekuti dzinza nderedu tese ndo mawiriro akaita ana bamukuru iwavo saka kunyange zvava madzima vaine imwe mhuri ukama hwavo nemwana wavo wakamira sei pakuti kuwirirana kwawo kana kuti kundomboya kuzoona vana pandomboyo neshuga havauye asi kuti kana wanguwanawo pawanenge wanguwanirawo sezvo munhu asina hake mari mazuva ano zvinhu zvakarema pawanenge wanirwa nditasei vanotumira kana vasinawo vanenge vasina wavo asi kuti nditi vanouya kuzoona mhuri havauye saka muchitaura nemhepo muchitaura nemuchembere chavari kuda chaicho right ambuya vakatsanangura vakati right hanzi ndinopatsanangura vanozopatsanangura vari vega handitika aiwa saka shuviro yenyu mamai madzima ndimuri kuchengeta vanhu vaviri ava muchembere natanatswa shuviro yenyu yamuri kuda ndeyekuti chii shuviro yangu ndeyekuti inini dare iri chiitwa ivo ambuya Charwa vachibviswa pavari kuti mwana yakwanise kufambisa nhau yake mune zvakanaka kuti zvinhu zviri kundiremera ndinonetsikana kuti dzimwe dzenguva mwana uyu anogara asina chekudya dzimwe dzenguva isusu chai togara asina chekudya iye ndichichengetedza mwana upi mwana uyo ndine vamwe vana vasingatoendi kana kuchikoro ndichichengetedza mwana uyo ane dare renyika saka zvinhu zvakandiomera zvisingati handikwanise kana ndite muvha wei pano chienda kana kubasa nichemusiya hazvikwanisike zvinhu izvozvo kune vana vanoda kuenda kuchikoro havakwanisi kuenda kuchikoro saka shuviro yangu ndeyekuti dare iri ngarichiitwa risvike kumukuru wenyika kwariri kunzi risvike riitwe sezvakutaurwa kwazvakaitwa nemuchemberi ndo shuviro yangu inini pamakazotanga kuti nehanda
muchembere ndo vakataura here kuti panapa ndiri nehanda kana kuti makazvinzwa navamweni maenda kwazvimba? Hatina kunzwa ipapo. Muchembere wakatsanangura vakati ambuya Charwe vakandiudza vakati mhepo yenyika inoyi inonzi mbuya nehanda Nyakasikana haina dzinza ina rudzi ikabva padombo. Yatsopadzokorora futi papo matichi tati muchembere mwana uyu akataura akati ambuya Charwe vakamuudza vakati mhepo yenyika inoyi inonzi nehanda Nyakasikana haina dzinza haina rudzi ikabva padombo. Iwo ambuya Charwe ndo vaisvikwa nemhepo yainzi nehanda Nyakasikana ndobva vachiita kuti mwana uyu agarwe nemhepo ipi iyoyo zvekare kuti akwanise kuratidza pane mutumbi wavo uye musoro wavo uya kuti zvinhu zvitambanuke muno munyika pasi pese nokuti zvinhu zvakasunga. Saka ipapo ndo pasiri kugamuchirwa. Ipapo ndo pasiri kugamuchirwa ipapo. Right. Saka tiri kuti mhepo yaCharwe ndiri kusvika pana Tanatswa ichida kuti mutumbi wayo ubviswe pawakaradzikwa uendeswe kupi? Iye akatsanangura kati kumusha kwaona hamuzi munomu kunze kwenyika kuone vanhu vaye vechirudzi havachakutsanangurirewo varidzi. Ndichimbotaura nemi kati ndimunofonerwa muchinzi uyai kuno saka ini ndinombotanga ndaita ndanzwa kwamuriwo kuti ipo vanenge vachitaura nemi vanenge vada kuti zvifambiswe sei. Saka ivo vakatsanangura vakati pachaitwa ushushu shoma shoma. Ndichivabvunza kuti tinoziva sei kuti ambuya mazoturuka papi ipapo mushure mokunge paitwa ushushu hwokuti muratidze pane mutumbi wenyu. Zvikanzi muchaona nekuti matombo achataura achinyarara, miti ichafamba ichimira, ivhu richitaura zvakare zvichingochinjana zvakadi zvakadaro. Vachitaura vachiti munoziva here kuti ambuya Charwe vachisvikwa nemhepo yenyika inoyi vaichinjanisa makomo madai kuti iro riri uko iro neiro riri uko womadai hanzi nekaka waita nekapi kudai so kuti wotora iro woriisa uko wotora iro woriisa uko kana kuti iri rapa ninga yamandasi ninga yawira apa woitora woiisa apa. Ndiri kuona homwe iri kusvikwa nemhepo ine machira ainopfeka nekuzvishongedza nechuma ndo yakataura here kuti endai munonditsvagira izvi nezvizvi? Ndo vakatsanangura. Tikatoenda tese pamusika vakazvisarudzira vega vakati vanoda ichi neichi inga zvisati zvatokwanira zvinhu zvacho nekuda kwepfuma haisi kuwanika. Ndirika aya ndinokutendai mai madzima mazvinzwira amai madzima vachitsanangura nhoroondo yemhepo iri kusvika pamwana wavo Tanatswa. Mai madzima vari kutaura zviri kubva pamhepo, havasi kuti ivo ndivo vari kuronga. Vataurawo zvakare nevanhu vaviri kana vatatu vari kuziva nezvenyaya kana kuti vatingati vakabatwa vachitsanangurirwawo kunzi izvi ndo zviripo, havasi kuti ivo ndo zvavari kuronga. Sekumbonzwa kwamakaita kuti pari zvino vanhu vari kuti tiri kusvikwa nemhepo yambuya nehanda vakutosvika 17 gumi nevanomwe. Isu chedu chatinongoita chete kukupai vanozvigamuchira kana kusazvigamuchira, asi basa tinenge taita kana vakutaura kuti tinenge tasakura tinenge tazonzwa. Iye zvinezvi regai tikumbire tiite mukana wekutaura nemhepo, usvitse wega mashoko, utipe nhoroondo. Pamwe tinogona kukanganisa panyama, tinogona kusiya zvimwe. Saka regai tipinde muchikamu chechipiri titaure nemhepo tinzwe kuti torongerwa zvipi. Sekuziya kwamunoita chikamu chekutanga taitaura namai madzima vari kuchengeta homwe iri kusvikirwa nemhepo. Tiri kuno kunzvimbo yemazuwe. Pari zvino tataiwa regai titaure nemachembere timbonzwawo nhoroondo yavo ivo nemuromo wavo, uyewo zvakare nezviviri kana zvitatu zvavari kuda kuti zvisvike kune vanofanira kunge vachigamuchira mashoko iwayo, zvavanozoita nezvazvo aiwa tinozvisiya mumaoko avo. Muchembere makadii? Aiwa tiripo isi. Takutsikai, tinokutendai muchembere nekuti gamuchira munzvimbo ino. Tatiregai tiuye kuno, takataura nevari kukuchengetai kuno vakataurawo nhoroondo yenyu, asi tati aiwa regai titisi
titaure namuchembere. Imimi muchitaura kuti chikonzero chakaita kuti muti regai ndinogara munzvimbo yemazowe chii? Ndakatanga kurota hope sematsananguro anga zvintu. Mukadzi anga nomenza sananiko. Ini ndateka kunenga kusimba. Pane mukadzi atangodarika pakapfeka hembe white and nesiketi yebhuru mamona. Ndozvadangoenderana pakusimba kwachona nemukadzi yeye. Mukadzi asi musuru adangoita utema. Utema vaita kaneka ufupi. Sema adangoita kureba kwandikaite nini. Anga asina musoro munhu aingogumira kuoneka mupi munomu. Pamasaidi kwakati uku kuna varume uku kuna vakadzi. Vari pakati vanhu vavainzi chi macomrades. Anga ari pamberi murume. Anga abata chi flag. Wezivanzi. Saka mukadzi uyu anga ari pakati. Anga akasunga jira rebrown. Jira rebrown iri ine trouser renyari rinonyeta kudaro. Ndobva mukadzi ndobva anditorobhanisa kupi kumusana. Ndobva vakomrades pati kuti yo. Ndobva ndikanati aunozerwa ndikati zvikanzi vanonzi macomrades. Ndobva kuzozana kuita chi kunzi macomrades. Ndo patikazouya uku kusunset kwakuchitauriwa. Ndo pandikazonzi paunda kuitwa ushushu uyu maitirwa unoitwa panotorwa zviyo zvatorwa zvazvanyikiwa hazvinyikiwe nemvura yepangoti kana yepatepi notorwa muchisipi kana murwizi panyikwa zviyo zvazvazobudiswa zvananikwa pazuva kudaro pochizotorwa guyo zvokuyiwa zviyo zvezviya zvochizonyikwa mugati ngati nechembere yagumondo mazuva kana nemwana asitaita mazuva zvotorwa zviyo zvezviya zvoswera zviri pazuva zvatorwa kudaro panotemwa muti wemusasa. Muti wemusasa ndo uchazobatidzwa kuti pagadzirwe masusva aya. Wemuhacha ndo unenge uchikurungisa masusva aya. Zvadaro kuma3 kunze kwakunochena ndo pachazobatidzwa muti wemusasa. Zvabatidzwa kudaro ndo pachazotoneka ngokwata mbichana masusva aya. Zvichizoendwa pasi pemahacha zvonoombererwa. Iwo mbuya Charwe wochizouya wochitanga kuradza vanhu pane mutumbi wavo wochita zvavanoita pamutumbi iwo ndo vanenge vakuita vakagara panini wochizoita zvavanoita varongozodzoka nemusoro wavo wochizoenda mumusha kwavo. Zvadaro zvimwe zvandikasina kuita uyezve ava mbuya Charwe avanti nambuya Nyanda zvinhu zvakaita sei zvikatosiyana. Iwo mbuya Charwe vaitogarwa nambuya Nyanda ndokuvaitosumawo. Ava mbuya Nyanda ava nanadzinza ndo inova mhepo yacho yakabva padombo ndo vaipa mbuya Charwe masimbi ekuti vachinjanise magomo asiwe gomo ibva paenda apa. Uyezve vaisada kuti kana kuti mumwe wachona anogara iwa mbuya Charwe kwasina namurume kana chii. Saka tingati Machembere pane kakukanganise kunzwisisa kwevanhu pandoda kuti mujekese kuti mhepo iri kusvika pamuri nezita rayo ndimbuya Nehanda kana kuti ndimbuya Charwe aisvikirwawo nemhepo yambuya Nehanda. Zvaiko zvinozvo ndambuya Charwe vafanira kutungamira vachindudza kuti zvakadai so ndo zvoda kuitwa. Shure monge zvazoitwa mbuya Charwe wabviswa pavari ndo Nehanda paanoziva sei panoziva ini chiramba ndichiteerera sezvandiri kuita izvi ndichiramba ndichifambisa zvandiri kuita. Mbuya Charwe wabviswa musango makarara Nehanda aizotangozita basa autangoisawo masimbi ekuti gomo ibva apa enda apa shure monge ndaramba ndichigona kutidzira. Saka tichinzwa nhoroondo yacho tiri kuona kuti pane makakatanwa kana kusagamuchirwa kwedare iri nevatungamiriri vatingati venzvimbo kana kuti venharaunda. Zvino tingati vanhu venyama vangakundwa here nemhepo iyo yakatungamirira tingati kana kuti hondo yechimurenga chaiyo. Ndiri kuti tichitaura namai madzima vaitsanangura pachinoti panenge pane tumakakatanwa kana kusagamuchirwa kwedare iri chingave chikonzero chei? Pekuti sei chingava chikonzero? Sei vanhu ava vasingadi kugamuchira dare rakaita sairoro? Kusanzwisisa kwenyama ukuru tingati chii? Right. Vamwe vachona vasiri kugamuchira nyaya vasiri kukwanisa kuisa kuna munanga goti nyaya izofambiswe mune zvakanaka. Kuna vamwe vakanyepa President Robert Mugabe achiri kutonga vachiti mutumbi wambuya Nehanda chaita sei
tabva nawo mbuya nendo akachekerwa maharare sirizvo takawiga kuherosi yega asirizvo saka vamwe vachona ndo zvanenge vachitya vamwe vachona vanenge vachikofumurwa zvanenge vakaita na urombo kana bata bata ndo mafambira zvirongo iti zvakadaro. Saka pakaitwisei naye Muchembere kuti vanhu havanzwisisi vagamuchire dare iri nekuti tichinzwa pane nguva poitwa sei kuti mugamuchirike nekuti ndimi ndototungamirira ka sekutungamirira kwamunoita kuti kana mukati handei kwazvimba mukati handei kuguruve mukati chi vanhu vasingarasiki chingarambe tiri kutadzai kuti titi muteme shamu murove vanhu ava kuti chiimi ndini ndira kukuratidzai nezviviri kana zvitatu sikazoziva mhepo dzachiona mafambiro azoita uyezve pachazoitwa masvusva yaya pachizoratidzwa pane mutumbi wachiona pachatanga paitwa masvusvo mbuya wachizoturuka pawanozoturuka mbuya charwa ndo pachazoitwa doro poitanga kunzwa nengoma asi panozoratidzwa mutumbi uyuyu uchizosumuka usati wasumuka pane zvoda kutsanangurwa mutungamiriri wenyika. saka kurati panoitwa dare iri kana kuti bira iri masvusva aya mutungamiriri wenyika vanofanira kunge varipo wachizotsanangurwa zvada kutsanangurwa mutumbi usati wasumuka kuenda kwaunofanira kuita sei wachiende. Handitika saka takagara kudai mune here mamwe mashoko amungade kutaura kuti asvike kuvakuru venzvimbo ino pamwe chete nevatungamiriri venyika? Kana mine mashoko amuda kuti asvike kwavari kuti ayo inini kuti ndoda kuti paitwe zvakati zvakati asi zvimwe dzenguva zvimwe zvinogona kunge zvichitaurika zvichigumira munzira saka takuti tikaitikupai mukana unoti imi micheni kutaura chete zvitese zvisvike kuti nhaye vatungamiriri venyika ndinoda kuti muite zvakati pari zvino. Imi mandi so kwanisa kwenyu zvitora daiso zvamasvika pana vantu ungada kuti vamutungamiriri wenyika andi oziviswa nyaya vaziviswa nyaya imi chizotudza kuti aiwa tavazivisa nyaya iyi muchizotudza imimi kuti aiwa tavazivisa nyaya iyi wada kuchiuya kunoku tobva tazokutsanangurirai vanhu mashure mongo mauza mutungamiriri wenyika tozokutsanangurirai vanhu vanofanira kunge vachiita nyaya iyi mafambiro azvichazoita mbuya ndo vachazonditsanangurira shure monge maudza mutungamiriri wenyika vauda kushuya kunoku tochizosuma dare kuti dare rera uda kuchiitwa chochiudza mhonduro dzinofanira kuitwa. Handitika aiwa ndatenda mbuya hanzi kuti muchine mamwe mashoko here amuda kuwedzera ipapo? Ndo zvakanongotara kwaisoti nyaya ichiitwa nekuti inini vangu pangava pai kana pai nechinzwa kufambwa saka inini ndakanzi zvone dare iriri kunzi kumira unzwa kufambwa kusvika mbuya charo wabva musango mavari nekuti ropa rawo hasati razorora saka ndoringe chikufamba mumiri mako saka mutumbi wakabviswa musango uchiendeswa kwaunofanira kuendeswa ndokuti ndizomire kufamba kwanenge chitari ropa rawo rinenge razorora. Ndofunga chimwe chiri kunetsa Machembe ndechekuti vakawanda vakungobuda vachizviti ndini ningi zvingadzivisike sei izvozvo? Ndinoona kuti ndini mbuya neyanda zvingadzivisike sei izvozvo? Nokuti ndofungawo ndo zvinozoita kuti panozosvika mhepo chaiyo pamuri vanhu vatambe kuzvigamuchira. Aiwa nekuti pakaitwa masvusva yaka pachange pane munani inenge ichiratidzwa sekutsanangurwa kunenge muchiita vanhu vobvumaka paitwa masvusva yaya saka apo pakangoitwa apa ndo pachabuda dzimwe nyaya dzese dzizhinji zvekuti vanoziva chokwadi kana vanonyepa vamwe vatakati chinzwa kuti vanotaura ipapo ndo vafanira kutangira pamasvusvu yaya paitwa masvusvu yaya pachizoitwa dorohombe shure monge pakaitwa masvusvu ndo pachabunira mbuya wositangota zvanenge vachiitwa ozoitwa dorohombe. Handitika aiwa ndatenda Machembere nekuti panguva yenyu mazvinzwira mhuri yeZimbabwe chiri kudiwa kuti chiitwe kana zvichinge zvaitwa izvozvo sekutaura kwavari kuita vari kuti panozongoitwa minana tisingazivi zvedu kuti zvinganetse zvakaita sei kana kuti zvingaome zvakaita sei kuti pangoitwa masvusvu iwayo pachiteedzerwa manyikirwa anoitwa zviyo makuirwa azvinoitwa uye nemabikirwa azvinoitwa tozoona ipapo kuti zvinenge zvichiitika. Saka izvo munotibvumira here kuti tiuye musi wedare racho tichiona zvinenge zvichiitika kuti vanenge vasipo mhuri yeZimbabwe vagona kuti zvechokwadi ndo zvakaitika kumazuva tinouya? Handitika mazvinzwira kana zvichinge zvaitwa taziviswa mukana wacho taupiwa tinenge tiripo tiri kuno kunzvimbo iri kugara
homwe tinoti ngatisangane mune mamwe maprograms kwezova nanhasi tinoti chisarai. Pari zvino izvi ndinonzi Robert Tafumane, ndina Frank Wesere camera person uye our producer for this program tinoti chisarai.